vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu yatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndakadana nawo nemurume webest friend yangu, like best friend yangu. Iyi zvinondirwadza mumwoyo zvandakamuitira, but ndakangorara nemurume wake kahwani. Patakazozama kuti tinge tichipama zvekare, ndega ndakanzwa kuti zvainge zvichiramba, even though ndainge ndainyatsokunzwa kuti murume wake anonyatsokuita, but that guilt manje yakabva yandiudza kuti zvinhu zvauri kuita izvi zviri very wrong. So mukoma at that time anditombozivawo kuti chii chakaitika. Takatongokaruka tava kutongotanga kuita zvinhu zvisina basa. And at that time murume wangu ainge achishandira imwe kambani, saka kambani iyi yaita zvekugadzira kana kubika mapipe. Saka vaizoti kana vabika mapipe aya eplastics, then vaibva vazofamba vachimadhilivha kumahardware akasiyana siyana. Saka murume wangu aikwanisa kutoita kana 3 days asipo pamba. Then pane imwe nguva iyo yekuti friend yangu ainge asipo, akaenda zvake kumusha. So ndakangoti ndichingobva kubasa, then murume webest friend yangu ndokubva azondifonera akabva ati, ko mabike iko kumba kwenyu? Because iye ainge achiti ndatova nenguva ndichingorarama nekudya chingwa chete, ndichingonwa drink. Saka ndava kunzwa kuti handisisina kana simba, ndiri kuda sadza, but handigoni manje kubika, because kana ndikazvibikira ndinobva ndashaya kana hanya nechikafu chacho. Ndikabva ndati alright, munongodarika nekumba. Ndokubva ndati ndabika paya, ndikabva ndatovapakurira, vakabva vapinda. Saka pavakapinda vainge vakabata drink, vakabva vati drink iri manje ndikuda kudarikira naro. Ndokubva ndadira kapu paya, but ndakati ndasimuka mukomanashe amenoso zvakangoitika navo vakabva vasimuka. Ndikabva ndanzwa hana yangu ichirova pavakauya vakamira pasaidi neni. Ndakashaya kana kuti ndoita sei. Ndokubva vatongonditi kuri sei? Ndikati ndiri bo. Ndokubva tatotanga paya kungoseka takatarisana little by little. Ndokubva tazoswedera padhuze napadhuze. Ndokubva tatotanga kutobatana tichitobatana. Munhu pasina kana nguva akabva atonondiwisidzira pambedha. Takarara tose pasina kana kumboshandisirana dziviriro. Usiku hwacho ihwohwo ndaiti paya pavanenge vava kuda kuenda, ndaibva ndavarambidza. Apa vachinditi saka uri kundirambidzirei? Ndainge ndichingofila very guilty ndichiti usaenda, but at the same time ndainge ndava kusada kuramba ndichingosangana navo pabonde. Because so ndakatorara usiku hwose ndakatogrebewa nemurume webest friend yangu. Mangwana acho ndakaswera kubasa ndichingomufunga murume uyu, but ndaiti kana ndikamufunga ndobva ndazvituka kuti siyana nemweya wechibhishu. Kukabatwa vanhu vanozoti kudii. Then usiku hwakazoti wasvika, ndainge ndichinyanya kunzwa kumufunga. Ndokubva ndazodarika nekumba kwebest friend yangu. Ndikatosvika murume wacho akatogara achitoona hake TV. Ndikapinda ndikatosiya ndatsvaira, but akanditirara kuno. Ndikabva ndaramba. So ndakazoti iye paakazobuda achinogeza, mushure mekunge ndamudziisira mvura yekugeza, ndokubva ndazongosara ndakatogara pambedha. But mukoma ameno kuti zvandakangofila, ndakabva ndangoba chipfeko chemurume webest friend yangu. Nanhasi uno chipfeko ichi ndinacho. Saka ndakazoti ndasvika kumba ndokubva ndazotora imwe pilo ndikabva ndaifura ndikangokanda chipfeko chiya imomo. Nanhasi uno ndinacho. Handizivi kuti why ndakachichengeta, but at that time ndakangoti kana kuri kuzonzi best friend yangu akanetsana nemurume wake, ininiwo kana kuri kunzi ndikazonetsanawo nemurume wangu, sezvo ari iye murume wechinumber 2 wandakaziva, handidi kuti ndinge ndichizonotanga zvekare kusangana neumwe murume pabonde. Saka ndinongofungidzira kuti maybe one day ndichangochishandisa chipfeko ichi kuti ndinge ndichiita come back to me lost lover. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi insurance yangu yekuti marriage yangu ikaparara, then ndinobva ndazongotora chipfeko chemurume webest friend yangu ndobva ndanoita bring back lost lover. Zvakangoma hazvo way. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, inini ndauyawo pano ende ndikudawo kungotaurawo nemaprofita avo vanozviti ivo vanoita go back to sender. Inini hangu zvandinoda kutaura ndezvekuti zvose izvi zvamuri kuita zvema go back to sender, munombofungawo here
kuti imimi pamuchazofa hama dzenyu dzinokwanisa kuzosara dzichitambudzika, worst of all vana venyu, sematambudzikiro atava kuita isusu. Baba vedu zvinonzi ivo vakatanga kuita izvi zvechiprofita kuma 1990. Inini ndainge ndisati ndatombozvarwa panguva yacho iyoyo. Saka baba vangu vakabva vazojoinanawo neimwe n'anga iyo inoita zve-go back to sender. Saka mukuzonokura kwedu pamba pedu paingogara paine vanhu vainge vachingoda kungobatsirwa nababa vachiitirwa ma-go back to sender. Baba vangu vakati vashaika, matambudziko ndopaakatanga mumhuri. Like inini ndakatoti nerimwe zuva ndainge ndava kutoshandira vamwe sabhuku, ndokubva ndazosangana neumwe mukadzi uyu ainge ari wechirungu, akabva ati kwandiri, unombozviziva here kuti iwewe uri murume wangu ndakakupiwa nababa vako pavainge vachiri vapenyu. Saka pandakaona murungu achitaura chishona, ndakabva ndatanga kumhanya ndichitiza ndichidzokera kumba, but mukomana ndakazotongopepuka ndiri pakati pesango. Saka ndakabva ndazobvunza vana vasabhuku vaya, ndikavabvunza kuti ko ainge avharira mombe ainge ari ani. Umwe wacho ndokubva atotanga kutoseka achitoti kasi mava kuita zvokusvuta mbanje here? Ndikati ko indava. Akabva anditi ko ingawani ndimi matoya nemombe mukabva madzivharira mudanga ndikatokubatsirai kuverenga mombe idzi. So mukomana nanhasi uno ndinogara ndichingozvibvunza kuti asi chii chakamboitika zuva iroro, chii chakaitika kuti ndinge ndichizoswera musango, ndichingomberereka musango kuzosvika ndichizosangana nemurungu uyo akataura neni nechishona. Saka after a few days ndo pandainge ndava kuona kuti pandinomuka ndinomuka ndichiona kuti ndinenge ndakazara urume muzvidya mangu. Then ndikabva ndazototanga manje kunakidzwa nazvo. Machallenges awo andinongosangana nawo ndo zvekare anongosanganikwa nawo nevana vekwana bamukuru, vana vekwana bamunini, zvekare nehanzvadzi dzangu. Inini hanzvadzi dzangu dzitori wese panyaya idzi dzekuti dzinosemewa nevarume avo vadzinenge dzichidanana navo, zvekare nekurarwa nezvinhu zvekuti havakwanise kuona kuti zvinhu zvacho zvinenge zvichivarara zvimbori zvii. Tinombozama kufamba, but mukufamba tinongoudzwa kuti tiri kufanira kuti tinge tichitsvaka imwe n'anga iyo yainge ichishandidzana nababa. Zvino n'anga iyi maprofita mamwe anotibatsira vanoti n'anga iyi ine masimba zvekuti kuiloketa pamweya vanotokoniwa, havatoigoni kuti vange vachiidoma nezita rayo. Izvo zvirimo mudzinza redu izvi mukoma. Saka ndiri kungodawo kungobatsirawo avo vanoitawo zvema-go back to sender kuti pose paya pamunenge muchiita ma-go back to sender enyu, isusu chatakadzidziswa nababa vedu hanzi hakuna chinonzi go back to sender, asi chinenge chingoitika ndechekuti unoita mhiko inenge ine simba rekuti inobva yaparadza mhiko iyo inenge yakaitirwa uyo munhu wacho anenge auya kwauri achiti please ndinokumbirawo kuti munge muchindiitira go back to sender. Kunyange paya pazvinonzi mumhuri maita urombwa, saka tikuda kuti tinge tichinoita go back to sender munhu arohwe nezvinhu zvake. Ivo baba mukutaura kwavo vaiti kana munhu akauya achiti pane munhu anetsa mumhuri mavo neurombwa, ininiwo ndinobva ndashandisa urombwa hwangu hunenge hwakasimba kudarika urombwa uhwo hunenge huine hama yacho yemunhu uyo anenge auya achizobatsirwa nababa vangu. Saka baba vaingoramba vachingoromba wana masimba kuti vange vachizokwanisa kungoramba vachingogadzira dzimwe mhiko on top of dzimwe mhiko idzo. Saka baba vangu vakazofa varomba ameno kuti runokwana kuita rungani, and right now as a family haiwa we are suffering. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Zvakangooma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section mukoma vedu ava, but vapawo yambiro. Hanzi kune maprofita avo vanoita zve-go back to sender, you need to know kuti paya panoitwa go back to sender haisi go back to sender chete inenge ichiitika, but munenge muchitoita mhiko dzinenge dziine simba rakadarika mhiko dzaunenge wakaitirwa nemuvengi wako. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iye mukoma ndakaita chivi, zvinhu izvi pandakazviita
mainge muri mugore ra1996. I will never forget it. At that time ndainge ndichitoriwo mukomana wechidiki, saka pakabva pazouya umwe mukadzi uyo ainge achitogara nemurume wake, vainge vachigara panext door. Saka pamba apa paiwanzo kuita problem yemagetsi, saka inini ndini ndaibva ndazodanwa ndobva ndazoenda ndanovagadzirira magetsi avo, ende ndaingozivikanwa ndichinzi mukomana wekuzesa, but ndainge ndisitombori electrician. ndisu vaya vaifamba vachichera makomba nguva yekuti kunenge kuchiiswa mapoles. Saka vanhu vaingofungidzira kuti kuzesa ikoko, as long as uchishanda kuzesa utori an electrician. Zvino murumu umo mainge muchigara mukadzi uyu nemurume wake. Murumu imomo ndo mainge muine zvekare zimain switcheria, zimain board. So mukomana achi ndaiti ndikapinda muya mukadzi uyu ndaibva ndanzwa achinditora moyo, but iye manje ainge asingamboiti kana eye contact neni. Ndikati munhu uyu anondida here kana kuti handidi. Ndokubva ndazombozama kumupa mari. Ndaingoti kana ndikangowana mari ndaibva ndazomupa mari in secret. Ndikabva ndazomusvitsa shoko ndichiti nemari yose iyo yandamupa apa mazuva acho iwayo kana mafoni kwainge kusina, saka vaitoita zvekutosvitsa munhu shoko directly. But munhu manje akabva andiudza kuti iye haaite izvozvo, haaite zvechihure. Ndikabva ndasiyana naye munhu uyu, but ndainge ndatova nechigumbu mumwoyo, chigumbu chandainge ndiinacho against ye. Saka vakabva vazobva pamba paya, but vakangoti vabva paya vakabva vaenda vakabva vanogara kune rimwe street. Zvino nerimwe gore takazoti tainge taenda kune imwe nzvimbo uko kwatainge tichienda kunochera makomba ekuzoisa mapoles aya. Then ndopa ndakabva ndazongobatwa nekamweya kehutsinye, ndikabva ndatongotenga chibhuku changu ndokubva ndatonyora tsamba ndikatoenda papost office ndokubva ndatumidzira tsamba iyoyo ichidzoka kuHarare. Ende handina kana kutomboshandisa zita rangu, ndakatongoshandisawo rimwe zita ndichiita sekunge ndainge ndiri chikomba chake. Saka iyo tsamba iyi payakazosvika ndainge ndatovawo kuHarare. Tsamba iyi payakazosvika kuHarare iye ainge ari kumusha. Murume akazongopiwa tsamba iyoyo then ndokubva azochengeta, but mukoma zvakazoitika ndezvekuti murume akabva azotadza kunzwisisana nemukadzi wake kuzonosvika murume achizoponda mudzimai wake. Murume uyu akazoti aponda mukadzi wake then ndokubva azosungwa. Saka handitombozivi kuti murume uyu iye zita rake anonzani kana zita remukadzi wake handitombori rangariri. Ende ndakabva ndazongobvawo munharaunda imomo, but at that time handina kana kumbogara ndakazviisa mumusoro kuti saka ndini ndakatopondesa munhu nezvinhu izvo zvandakaita. But now mukomanashe zvinhu zvinongogara zvichingondirwadza mumwoyo kuti saka mukadzi uya dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kumuchiva ndikazomuitira utsinye angadai achitorika mupenyu kutaura kudai. But mukomanashe ndo zvandakaita. Mukadzi uyu akapondewa nemurume wake. Murume wacho ndokubva atosungwa. I don't know if he is still alive, but ndo secret yangu. Kana mudzimai wangu haatozvizivi kuti izvi ndo zvandakamboita. Hey, dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndakaurayisa munhu. Shuwa munhu kunyora tsamba yenhema yobva yazobatwa nemurume wacho. Murumewo kwava kutadza kunzwisisana nemudzimai wacho. Zvimwe kuda amai guru ivavo vakatadzawo kupindura, then ava mukoma nehasha ndobva vatobata munhu vakatoponda. Hanzi vakabva vazosungwa. But mukoma vedu vari kuti zvinhu izvi pazvakaitika it was a very long time ago. Handichatomborangariri kana mazita avo vanhu ava, kusatoziva kuti iye murume wacho uyu akazosungwa kuti achiri mujeri here kana kuti akazobuda. Kana wanga uri iwewe pasituation yakadai unozvifambisawo sei? Zvakangoma hazvo vedu we. Saka pane imwe message iyo yandakaforwardirwa ichibva kuchannel yedu iya yeAfrican Confessions. Zvakangoma hazvo vedu we. Yakatumidzirwawo noumwe murume wekuNigeria ari kutsvakawo rubatsiro. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndinobvawo kuNigeria, ndinowanzowo kuteerera maconfessions enyu. Please kana mopostawo nyaya yangu musazosharewo macontacts angu with anyone. Saka I am just asking for advice. I know kuti kunoku
kune vanhu vakawanda vanobva kuZim. Saka kana kuinewo vanokwanisa kundibatsirawo nemaideas, ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsira. So nyaya yangu yakamira sekudai. So ininiwo ndainge ndichimboshanda sanesi pandainge ndichiri kuSouth Africa. Saka ndaingogara ndichingoapply but mabasa acho ainge asingabudi. Ndo pandakabva ndakazoapply pakambani yeumwe muZimbabwean, ndokubva ndazobhadhara mari dzangu dzandakabhadhara ndikazokwanisa kuzouyawo kunoku kuUK kwandiri. But ndisati ndauya kuno kuUK, mudzimai wangu ndakabva ndamutora ndokubva ndazonomusiya kwedu kuNigeria. Inini ndokubva ndazopfuurira mberi mushure mekunge sponsorship yangu yaita, ndikabva ndazouya kunoku kuUK. Saka ndakati ndauya kunoku kuUK ndokubva tamboita sekunge tanetsana nemudzimai because aifanira kuti ange achiuyawo kunoku, but kuno ndakasvikawo ndikasanganawo nemachallenges angu andakasangana nawo. Saka mudzimai ainge asingadi kuzvinzwisisa kuti zvinhu kuno zvainge zvisati zvanyatsokubatana, achingoti I want to come. Ndokubva tanetsana. Saka mukuzonetsana mastresses acho ainge akanyanyisa. Ndo pandakabva ndazongotanga kungodana nawo neumwe mukadzi. Saka mukadzi uyu ndinesi, mukadzi iyeyo anobvawo kunyika kwandinobva kuNigeria. Saka ndakabva ndangomuona ari attractive, tikabva tatanga kudanana even though ainge achizviziva kuti ndine mhuri yangu iriko kuNigeria kwedu. So mukuzodanana ndakabva ndazomuudza maproblems awo andainge ndichisangana nawo. Akabva ati kwandiri, haisitombori kana problem at all, iwewe zvandikuda kuti unge uchiita ndezvekuti tanga wakansela your marriage, get divorced from your wife. Ndokubva ndaita saizvozvo because iye ainge andivimbisa a whole lot of new things. Saka ndakabva ndazokanzura muchato wangu ndichiitira kubloka mudzimai wangu kuti asauyawo kunoku kuUK. Ndakati ndakanzura muchato, then we waited, then inini naye tikabva tazotanga kugara tose. Then akabva azoti kwandiri, ndokuda kuti iwewe unge uchikanzurisa COS yako so that uchazoita dependent yangu. Ndakamboramba but akangoramba achingondiconvinsa until iye neni tazova nemuchato. Takati tava nemuchato, I was then confident enough, ndo pandakabva ndazokanzurisa COS yangu, and now I am living ndakati ndakanzurisa COS yangu ndokubva ndazoita dependent wake. But nyaya iripo ndeyekuti iye manje anoti haadi kutongwa kana ndikada kumuudza kuti zvakati zvauri kuita ndezvifarire, because munhu anofarira kuenda kumaclubs a lot. Ndikamuudza kuti zvauri kuita ndezvifarire, anobva andithreatena obva ati saka ndava kukubvisa paudependent. Kana ndikagara ndakubvisa paudependent, ziva kuti unenge usisina kana right yekuramba uri munomu munyika, you will go back to Africa. Saka ndatongova muranda. I am now working as a houseboy. Kana kuinewo vanokwanisa kundipa maideas kuti ndinokwanisa here kuswitcha from being a dependent ndodzokera zvekare kuCOS, please ndibatsireiwo nemaideas, even nemaagencies acho anokwanisa kundibatsira, please ndapota. And do not share my number with anyone, my brother. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo, yakaforwardiwa nevamwe admin. Saka mukoma ava vari kutsvakawo rubatsiro kune avo vanoziva a lot of things about zvinhu izvi zvemavhisa, ekuti kana wamboiswa pavhisa rakati ukarikansela, kana wava kuzoda futi kudzokera pavhisa iroro unozvifambisa sei. Saka munokwanisawo kutibatsira, mungava muri mucomment section, then ndozoita copy translate, ndobva ndazopestera kuchatira admin vobva vazoforwardira kumurume uyu. Hanzi ndakatambuka 10 not negirlfriend yandakasvika ndichitanga kudanana nayo muno muUK, ikandipfuurira kukansela vhisa rangu nemuchato wangu, then ndokubva tazotanga kugara tose as a boyfriend and a girlfriend kuzosvika tichizochata tose. Then munhu akanditi I want you to be on a dependent, now I am the dependent, but ndava kutoita kunge houseboy, munhu haadi kutongwa. Pakaipa ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.